Mangwanani akanaka mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga uchitoba changu. Ininiona habi pari zvino tigere muno munyika yevatorwa yeSouth Africa uko kwatakazouya tikazotanga business uye zvekare tine masupermarkets edu takaitawo zvekuzotenga ari mazita as in a franchise. So when we came here mukoma, we were ready to settle kuno kuSouth Africa, but we have been thinking of moving out of South Africa because of safety. Tigere zvedu kuDurban uko kwandichati ndo kwatiri nahapi. We are living a very comfortable life muno muSouth Africa. Unfortunately mukoma, iro rino gore we are supposed to lose one amongst our children sezvatakaudzwa ipapo patakaenda tikanopiwa mushonga. Handingati kuromba as such, takangopiwawo mushonga wekuti tinge tichikwanisa kubudirirawo muupenyu. So mukoma, patakaenda nemurume wangu, this was after upenyu pawainge watiomera. Murume wangu iye ainge ambori mupurisa, then vakabva vachizoita madhiri, vakabata vamwe varume avo vainge vachibva kwaMutare. Varume ava vainge vaine madiamonds avainge vainavo, asi vainge vasingazvizivi kuti vainge vari undercover varume ivavo. So murume wangu ainge achanda paroadblock, maroadblock aya emuwando makore aya apo vanhu pavainge vachienda kuna nachiyatswa. So zvavaiita vaipota vachibhadharisa vanhu sekuti kana kuri kunzi unenge uchida kuenda kwachiyadzwa, vaiti kana vakatarisa chitupa chako vobva vakubvunza kuti ko iwe zvauri wekumasvingo ko kwaMutare ukuda kuenda kunoitei. Saka ndopa vainge vava kutodyirawo ipapo vachibhadharisa vanhu kuti unge uchidarika, unge uchienderera mberi nerwendo rwako. Zvikari nepakudzoka vamwe vaizodzoka vainawo madiamonds aya vachida kumatengesa muHarare. Saka vainge vatova nevanhu vavo vaitoziva kuti nhingi anenge aine madiamonds. So there was a police undercover operation that was going on. Saka murume wangu nevamwe vake vainge vasina kunge vakazviziva, ndokubva vachizotorera varume vaya madiamonds avo, ndokubva vachizotosungwa. Murume akamboenda akanogara kujeri mukoma, upenyu hukaoma. Tikabuda mukembe ndopandakabva ndachizotaura neimwe cousin sister yangu uyo ainge achigara kuHopley Farm. Ndakaenda kuya mukoma ndokubva anditsvakirawo pekugara pandainge ndisingabhadhari rent. Vanhu vepo ivo vainge vari kuno kuSouth Africa, vana vepo gogo vavo vainge vakasoshaika, saka vainge vachingodawo munhu anenge achivachengetera pamba pavo. Ndipo apo pandakatanga kugarapo nevana. So nemurume wangu tainge tagara tiine vana vedu 2 tikazoita umwe 1. Saka tine vana vatatu in which one ari kufanira kuti ange achizofa sezvatakaudzwa nasekuru vekuMalawi avo vakatibatsira. So ipapo ndakabva ndati zvino ndoita sei. Ndakabva ndachizotaura naamai vangu. Mushure mekunge ndataura naamai vakabva vati dzokai muye kuzogara kuno kumusha. Ndikati mama hazviite, ko vana handidi kuti vana vange vachizodzidza kumusha, kune poor education. Amai vakabva vachizoti vainge vatengesa mombe yavo, vakati vainge vachida kundipa mari yekuti ndinge ndichizotanga kabusiness. Ndakakwira ndikaenda kumusha, mama vakabva vandipawo imwe mari vakanditi handingakupi yose, ndinoda kutanga ndaona kuti business racho unorigona here. Ndokubva ndachizodzoka kuHarare ndikabva ndachizotanga kuita zvekutengesa, sezvo ndainge ndigere nepambudzi paroundabout. Mukomanashi ndaingoitawo izvozvo zvekunotengesa. Ndaihodha madonuts pane pamwe pamba apo
painge paine umwe mukadzi aita zvokubika madonuts kuHighfields. Saka ndaimukira makuseni ndofamba ndichidimbudzira nemuparadise ndakananga kuHighfields ndonohodha madonuts angu, ndobva ndachizodzoka ndotanga kutengesa pambudzi paya paroundabout. Saka mabhazi aiti kana adarika ndaizotanga kutengesa madomasi makaremu muHopley ndichipinda nemuWaterfalls kuna naGlenora Sea ndichiita zvekufamba door by door, airtime, mabhanana ndisingazorori. Mukomanashi ndaitoona kutoti zvainge zvichitoita senani, ndainge ndava kutokwanisawo kutotengawo chikafu ndichitoraramawo upenyu hwainge huri nani. Murume wangu akabva achizobuda mujeri ndokubva achizouya tikatanga kubatsirana. Iye ainge ava kuitawo zvekupusha chingoro uye zvekare ainge achigona kugadzira matai. Saka takati tawana mari kwava kutenga chikompresa chedu nezvimwe izvo zvaainge achishandisa. Akatanga zvekare kuita zvekugadzirawo matai ipo paya paroundabout. Then ndipo apo paakazonditi ainge achida kuenda kuMasasa Park. Ndikati muruda kunoonani? Akabva ati aiva neumwe muchinda uyo waakatanga kuwirirana naye apo paainge ari kujeri, so akaendako ari ega musi wekutanga. Ina handina kuziva kuti vainge vakatotaurirana kuti vainge vachida kuzotsvaka munhu anovabatsira kana vabuda mujeri. Saka muchinda iyeye waakaenda akanoona, iye ainge aine hama dzainge dziri kuMalawi, ndiko kuzowanawo connection kwatakaita nen'anga yekuMalawi. Murume wangu akaenda kuya ndokubva achizodzoka. Ipapo haana kuda kutora mushonga wacho, akada kutanga amirira aona kuti iye bhururu wake chii chainge chichazoitika paari. Muchinda uya akati apiwa mishonga ndokubva achizotanga bhizinesi. Ainge ava nezvematakishop kuMbare zvekare nemutauni. Ainge ava kuita futi zveconstruction achiisa matiles, maceiling boards mudzimba dzevanhu, zvekuti akaita mari pasina kana nguva. Ainge ava kutodhiraivha Toyota Fortuner, mufunge zvenyu mukoma. Apa ainge asina mari sezvandainge ndakaudzwa nemurume wangu kuti aitovawo munhu ainge achizvitamburira. Saka murume wangu ndopa akabva achizondibudira pachena akati, mudzimai wangu, uchiri kurangarira here kuti pane paya pandakambokuudza kuti ndoda kuenda kuMasasa Park kunoona shamwari yangu? Ndikati I still remember. Akabva anditi bhururu wangu akatotenga Toyota Fortuner nyowani. So mukuzonotaura ndipo paakabva achizondiudza kuti ainge aine umwe munhu ainge akamubatsira, saka ainge achidawo kuti tinge tichienda ikoko. Handina kumboramba mukoma, takaenda kuMasasa kuya. Then ndipo apo patakabva tachizoudzwa kuti taifanira kuti tinge tichizoenda kwaMurehwa, ndokwavainge vari vachibatsirawo imwe mhuri. So nekuda kwekuti vaikwanisa kuzongoti vachibva kokwaMurehwa vobva vatongodarikira vachidzokera kwavo kuMalawi, taikwanisa kuzopesana navo. Mukoma takaenda kuya kwaMurehwa tiine murume uya nemudzimai wake. Mukoma ipapo paita kurongwa life, ende tichiona kuti upenyu hwainge hwatochinja. Even though isu kusaidi kwedu tainge tisati tapiwa mishonga yacho, asi tainge tava kutoimagina what life was going to be like. Then after that takazoti tasvikako kwaMurehwa kuya, takabva tachizopiwa umwe neumwe kabhodhoro kake kainge kaine mafuta ered atakanzi ainge ari mafuta elaki. Mukati memafuta iwawo mainge muine tumunzwa twainge turimo. So takanzi taifanira kuti tinge tichizopota tichimashandisa mafuta acho iwawo. Zvekare tikanzi ndo zvainge zvakakosha izvi, taifanira kuzopota tichitora mvura
toisa muzvigubhu. Tainge takanzi kunyange mukakwanisa kutenga chiri 20 liters chigubhu icho chamunozozadza nemvura, mobva machizoenda kumakuva munosiya chigubhu ichocho kumakuva. Mangwana acho makuseni munofanira kuti muge muchizoenda munotora mvura iyoyo mugeza ichitonhora saizvozvo musina kuidziisa. Mukoma nemurume wangu takazodhisaidha kuti tinge tichitenga zvimabhaketi zvedu zviviri zvima 9 liters bucket. Saka taiti paya kana dzava kuma 88 taibva tachizozvizadza nemvura tobva tachizoenda kumakuva. Sezvo tainge tigere muHopley pambudzi painge pari padhuze nesu, taingopinda mumakuva umwe neumwe obva achizosarudza guva rake. Tainge takanzi tinofanira kuti tinge tichiisa mabhaketsi edu paguva rekuti rinenge risina tombstone, rinenge rakangosiyiwa rakadaro, tobva tachizogadzika zvimabhaketi zviya. Then mangwana acho makuseni taitomuka dzimwe nguva kuma 3 kana kuti kuma 4 vanhu vasati vatanga kufamba, tobva taenda zvekare kumakuva tobva tanotora tumabhaketi twedu. Mukoma pakuzonoigeza mvura iyoyo waigeza uchichema because inenge ichiita kucheka ichitonhora. Tainge takanzi haidziiswe uye zvekare haugezi kana zuva rabuda. Kana watotadza zvinenge zvichireva kuti musi iwoyo unenge usingakwanisi kana kuita mari. So taizoti kana tadzoka umwe neumwe obva atora bhaketi rake obva atanga kugeza. Waizoti kana waenda kubasa mukoma by 7, 8, 9 dzimwe nguva waitoona kutoti unenge watobata kana $200 mukoma nashe. Taizotoswera zvedu tiriko kumbudzi kuya, but mari tinenge tatoita nechekare. Murume wangu akatanga kuita mabhizinesis akasiyana, kutenga achitengesa mafoni, kuzosvika ava kuzoita zvekutenga motikari achitengesa, kwava kuchizotenga imba muHarare. But patakatenga imba hatina kana watakamboudza because nekuda kwenhamo yatainge timbori nayo taitotya kutoti ko vanhu vachati kudii. Hakuna aimbotarisira kuti tingazosvika pakutenga imba isu. Takaramba tigeremo muHopley nekuda kwekuti zvainge zviri nyore kwatiri kuti tinge tichimuka tichienda kumakuva. Saka tainge takapiwa mhiko dzekuti kunyange zvikanzi zvaoma sei, musi weFriday tainge tisingafaniri kuti tinge tichiregedza kuita mhiko dziya dzekuenda kunosiya mvura kumakuva. Then mangwana acho uri musi weSaturday tobva tageza. Kunyange usingadi kuenda kubasa tainge takanzi kunyange ukaita vhiki rose usingagezi nemvura iyoyo, but unofanira kuti unge uchizozviita musi weFriday. Tainge takanzi hataifanira kuti tinge tichizoudza kana ani zvake, kunyange vamwe vatainge tichishanda navo tainge tisingafaniri kuti tinge tichizovaudza, uye taifanira kuti tinge tichizoshandisa makuva egore iroro avo vanenge vakavigwa gore iroro. Zvino makore acho iwavo mukoma vanhu ndopavakatanga kuba zvikwangwani. Saka taiti masikati zviya murume wangu ndiye aienda kumakuva obva afamba achitsvaka guva rekuti tinokwanisa kuzoshandisa. But nekuda kwekuti vanhu vainge vava kuzviba vachigadzira zvimwe, tainge tava kungoshanda murima tisingachazivi kuti iri guva iri kuti ndere gore rino kuti ndere last year. Ipapo ndo pamwe futi pakazokanganisika mhiko zvekare. Tainge takaudzwa kuti hataifanira kuti tinge tichizoita bonde patinenge tichinzwa kuda isu, asi pamwedzi taifanira kuti tinge tichizoita bonde ruviri pamwedzi, uye zvekare nekupa mapenzi mari mukoma. Izvi taifanira kuzviita in secret. So taitoti kana tikatoona benzi either ari inini kana kuti murume wangu wotoritevera benzi riya, kana wava pane vanhu vanenge vasingakuzivi wobva waripa mari, mamwe mapenzi aigamuchira mari iya
ototenda. Vamwe vacho ndo vairamba vachiti ina handidye mari ine ropa mukati. We were making serious money mukoma. Tainge tava nematakshop. Murume wangu ava kuita zvekutenga motikari achitengesa, uye zvekare ndipo apo pakatanga kupinda mabhazi akaita sana White Horse. Tainge tava kuhodha magroceries in bulk tichizotengesera vamwewo zvekare, ndokubva tachizobuda muHopley Manch. Ipapo patakaona kuti tainge taita mari. Mushure mekunge taita mari ndipo apo patakanzi taifanira kuti tinge tichizoenda kuMalawi. Takaenda kuMalawi but tiine vamwe vedu. Tasvika kuya takarangaridzwa zvekare kuti mari tichadya. Tikanzi mari idyai zvenyu, uye zvekare pakati pevana venyu munofanira kuti munge muchizosarudza one uyo wamunoda kuti ange achizofa kana gore racho rakwana. Saka ipapo mukoma zvese izvi pazvainge zvichiitika kuma 2009-10 mukoma, isu tainge tichitoziva kuti mugore ra2023 ndipo pataifanira kuti tinge tichizochekeresa umwe mwana, asi sekuru vakazoti aiwa nguva haisati yakwana. Tikazoudzwa kuti mugore ra2025 mwana wedu ndipo paachazofa. Saka takazouya zvedu kuno nemurume wangu. Murume wangu akangoti ngatitsvake kumwe kwekuti tichaenda tichinogara, kana kuSouth Africa kana kuti kuBotswana, ndokwa ainge achida. But akati South Africa iri right because economy yacho iri well developed. Kwava kuchizouya kuno tikatanga mabusinesses edu sevanhu vainge vagara vaine mari. Takangoita gore mukoma, kwava kuchizotora loni, kwava kuchizotanga kuita zvemafranchise business. Ndiyo secret yangu yandiinayo mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu mozondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi takanzi chimboendai muno enjoya mari dzenyu, asi nguva ichazoti kana yakwana munofanira kuti munge muchizochekeresa mwana wani. Pakaipa. Pane imwe futi confession iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo mukoma. Zita rechechi yandinonamata handingakuudzii nekuti ndokwa ndichiri kuenda. I still believe kuti Mwari muchechi vachirimo, asi pane zvakaitikawo. Please keep my identity hidden. Musazoshare phone numbers angu kana nani zvake. So mukoma, corruption yemuchechi medu inorwadza. It is just that vanhu hatiri zvedu kuti tinge tichitaura nezvayo, but corruption iri muchechi inorwadza. Inini yakandirwadza mukoma apo pandainge ndichiri kuyouth kudaro. Ndainge ndiine musikana wangu uyo wandainge ndichidanana naye. Musikana wangu uyu ainge ari mwana wavaelder. Saka nekuda kwekuti iniwo ndainge ndiri munhu ainge asina chaainge ainacho, handina kuziva kutoti ivo vabereki vemusikana wangu vainge vasingatodi kuti ndige ndichifambidzana nemwana wavo. Even though ndainge ndakatoenda kumasofa ndikatonotaura nyaya yangu, iye akabvuma akati zvechokwadi uyu mukomana uyu ndinomuda, even though tainge takapfimbana zvedu before ndisati ndazoenda ikoko. Zvadaro mukomana achi ndakabva ndachizongotanga kuona kuti vainge vava kusandifarira zvachose, uye pane pamwe pakazomboya vamwe pastor ava vainge vari munhu vainge vaine mari. He was a regional pastor. Saka vakauya nemwana wavo mukomana who was almost the same age as I was. Ndokubva achizopfimba musikana wangu. Iyewo musikana wangu akandiudza akati ina handimudi. Ndikati well, it is fine, zvinowanikwa. Then vakabva vachizotaura nevabereki vemusikana wangu, vakamumanikidza mukoma kuti ange achimubvuma mukomana uya. Saka iye nekusada kundirwadzisa mukoma akatanga ambondiudza, ndokubva achizongonyararawo apa ainge ari under pressure. Pandakazoona kuti muchechi medu mune corruption yakaomarara, mukomana ashi ndakaiswa
pasi peshamu. This was after ndaenda kunoona musikana wangu. Saka ndaenda kunomuona, sezvataigara tichiita, tainge takatogara pabridge repamba pavo pagedhi. Ndokubva baba vacho vachizotiona vachibva kubasa, vakangonditarisa mukoma, havana kutaura nesu, but zvinhu zvavaitoziva. Hatina chakaipa chatainge tichiita mukoma, taingogara zvedu pabridge ipapo tichitoita zvedu nyaya. But Sunday ndakabva ndachizosimudzwa, ndikabva ndachizoiswa pasi peshamu, asi wavo mwana haana kuiswa pasi peshamu. Mukoma that same week mwana wava mufundisi akauya akatanga kugara pamba ipapo paelder kuzosvika vachizovapa room. Vainge vava kutorara vari vaviri muroom imomo semurume nemukadzi. Nyaya iyi mukoma yaitozivikanwa nevakuru vese vemuchechi kuti ndo zvainge zvichitoitika, asi hakuna kana akambotaura nezvayo nyaya iyoyo mukoma. Kuzosvika vachizotoroorana nekuzochata ainge atori nepamuviri. Chakangondirwadza panyaya iyi mukoma ndechekuti iniwo ndainge ndichishanda sadriver ndichishandira vamwe vamudhikoni. Mukoma vakangonditsvakira kanyaya ndikatodzingwa basa. Ndakazotanga kutambura zvekuti ndakazotanga kuenda hangu kune rimwe sangano. Nekuda kwenyadzi chaidzo ndava kutanga kufunga kuti saka iye uyo wandainge ndichida kuzoroora anoti kudii nekuda kwekutambudzika kwandainge ndava kuita. Upenyu hwakandiomera mukoma, ende chandakaona, chandakadzidza about chechi yangu ndechekuti munhu wose anokufuratira, zvekuti ndakasvika pakusunga bhutsu newaya, upenyu hwakaoma, kusina kana ainge achida kundibatsira. Kusvika pari nhasi zvingoriwo zvinhu zvinongondirwadza zvakaitika ipapo. Ndopandakaona kuti muchechi mutori necorruption yakaomarara, zvekunzi doctrine rinongoshanda kana kuri kunzi vanenge vari vana vevamwe, asi kana vari ivo vakuru vemuchechi, kana paine urongwa kwavanenge vachida kufambisa, havamborina kana basa nazvo. This is my own personal true story. Zvinhu zvakaitika kwandiri zvinondirwadzawo kusvika pari nhasi, but it is what it is. Zvinowanikwa mukurarama. Mwari zvimwe kuda vainge vaine chinangwa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Pakaipa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section.